ndobva ndakachiti Mwari ndakuya kwamuri nemhosva yandakapara ndichifurirwa nenyaya kuda mari. Murunzwa iyi prayer ndinoda kuti avanzwa wanaondiuraya. Hakuna prayer yakadaro. Nekuda kwekuda mari isiri yedikita, kuda mari faster. Mwari ndiregererewo. Ndakauraya mwana asina mhosva. Ndakuya kwamuri. Asi musazosiya iye tapiwa makore nyakundituma basa iri. Nekwakaendesa musoro Mwari ndimuri kukuziva. Mutonge matongero mamwe chete akafanana muri kundiita. Maripotsi ataitonzwa. Vanhu vachiri taura paredhiyo, kwai kune redhiyo kakondemo kuti vanhu ivava makavasiya, vanhu vari dangerous, especially isu tebva tatiswa pamberi pamaexamples. Ndobva vatanga kuchindichuna vanzodzi. Aipapa ndobva ndakazoruwa zvikunazonzwa kuti ne Mwari pakaita kana reza kana tsono kana anything chiri poison. Ndaifunga kutonwa ipapo ndaida kuno kuti Mwari zviri nandife zvangofanana kufana kusafa zvafanana. Variwo vekuwawa ende zvichiwa madhezi wani andatengesawo nyama. Asi kwaifa mombe dzaifa nezvirwere dzadze tatengesera vanonzi kwa Mugandira. Vabatwa nepolisi vakati aiwa nyama iyo yanga yakapfava zisingaite tikutofungidzira kuti inogona kunge igaro remwana. Saka ndiye ndikati ndauya kuzokutengeserai andakuigoche here ini ndakatoitesta ndakaidya nyama hanzi wakazvita waingozvitira zvishingi ndikaita ushingi wokudya nyama yemunhu ndichidyira nyama yemunhu ka $2 kusvikira tatokuinjoya tiri imomo. Asi unoza kuti mataurirwa zvaitwa kunzi manje maendesero acho avanoita kumagalozo ndezvekuti havaudze munhu aenda audzwe date. Yeah, the voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvikare kwatiri kuita pano paThe Spanner Podcast Show apo pandiri kukupai nyaya yemwana akaurayiwa nemhonde anonzi Tapiwa Makore Junior. Vakomana vari kubuda vachiramba kujeri kuti mwana uyu hatina kumuraya, tiroda kutozivawo kuti akaurayiwa nani. Chandiroda kuti muite muri yeZimbabwe kubata mapoints pari kutaurwa nevakomana ava nekuti izvinezvi nyaya yavo yakunetsa pakuti iri kuconfuse vakawanda. Vanhu vari kuti havana mhosva, vamwe vari kuti vane mhosva. Ukatarisa even macomment section akasiyana siyana uchaona kuti vanhu vakawanda vari kuti havana mhosva, vanhu vakawanda vari kuti vane mhosva. Saka muchasara makaconfusika musinganyatsoziva kuti chokwadi ndechipi chaicho. Saka pavari kutaura ngatibatei mapoints tozonyatsohwerengedza nyaya iyoyo toona kuti chokwadi ndechipi, vakapara here kana kuti havana. Saka palast episode takagumesera mukomana atanga kutaura kuti nhema dzake akadzigadzira sei kusvika Tapiwa Makore azosungwa. Saka ngatidzokere muvhidhiyo tienderere mberi tichinzwa kuti zvii zvakanyatsokuitika. Ngatisangane muvhidhiyo. Ropa randinowana papi inini pandinoti pano pane ropa unonopawana papi. Saka ndakatungamidza izvozvo zvekuti mamets neplastic kuitira kuti uko ndisauwanzirwe mubvunzo panyaya yezveropa, because ropa rakanwiwa nemanetsi rakagumira paplastic. Izvozvo zvese zvobvunza Tapiwa Makore. Saka ndakaona akwana zvakanaka panyaya iyoyo. Maita sei chitudzai pamatakurira makaita mwana takatakura mwana kumusana ndobva tabuda negedhiri ndobva ndakuchifamba nekanzira kasiri kanzira kanofambika kemusango kanoratidza kuti takuenda kuita zvinhu zvisingaitwe nevanhu. Saka tiri kufamba nemuchikomo ndipo ndakaona kachuru kanga nemadziridziri panonanzva mombe paipe panonzi gokoro paipe. Ndikati panapa ndo pandakutoti ndo pazvakaitikira panapa. Tasvika paipe ndobva ndati pano ndo pazvakaitikira. Hanzi waziva nei kuti panapa ndo pazvakaitikira? Ndati 1 ndaona churu icho. 2 muri kuona kamuti ako pane kamuti kangaripo kakasurwa gavi, andinoziva pakasurwa gavi panosara paya. Ndikati kako ndo kamukandionesa kuti ndipanapa nekuti takasura gavi tichisunga tichisunga zvima plastic zvezvo kumusoro kwazvo. Asi zvishwana kataura zvo zvine chokwadi. Hanzi saka mama aita ngati takawaridza plastic pasi meti pamusoro ndobva taisa Tapiwa padenga. Wakamuuraya sei? Ndaiva ndakamudzvinya maoko akadai.
wakamudzvinya maoko akadaro ndobva kwaita sei ndobva ndamutanga kumucheka musoro ndobva ndatera maoko ndokuzotera kumwe kwese uko ndiri kutsanangurira ipolisi zvobva zvaita sei takati uyu Tapiwa Makore ndianga akavheneka mukanzwa mapinziro hapabudi apa ndianga akavheneka ndichiita basa ripi irore achindiudza mekucheka nekuti ndiaiziva kwaenda mapisa neaidiwa nezvazvaizvi alright ndobva zvaita sei ndobva taisa mapieces aya maplastic mabhuckets taisa maplastic eblack ndobva taisa mumabhuckets ndobva taenda but tichienda takaona kuti vakuru pakudzokera kwatakuita kumba uku ndo vakati uri kuona ichi chitaso chaise chekunyatsowanikwa chacho vakati ichi hachiso chiri kudiwa hachina basa chiri kutiremerera mahara ngatitsvage patinochisa ndobva ndachienda nedirection iyaya yatakarakidzwa kwakabva nechihwezwa takati handina kuzonyatsoti apa ndakati ndakangonochikanda zvekuti chakazodonhera kupasi ndiyo direction yacho ndakanochikanda ndobva chanowirawo kwazvakawira hatizoziva zvakawira muri kuona matsananguriro andaita hautsi kunyatsoziva here kuti ndikati asi ikoko ndikoko kwazvakaenda ikoko zvaita sei kati ndobva takwidza ndobva taenda saka muri kuona kuti ndamukwanisa papfungwa dzangu inini ndichigadzira zvandiri kugadzira inini nekuda kwekurwadziwa fine ndobva tasvika pamba paipa ndobva vakinura manje mumba muyame vakutasa zvinhu zvangachitaura zvazvo chigubhu ndobva vachiwana ndobva vaona mune mamwe maplastic eblack andaiziva kuti aitakurisa manyowa ndobva vaona arimo ndikati exactly ndiwaya handimazona ndobva vaona pane mametsi bozimba umu ndaimuziva zvirimo ndikuita sei zvanzi ndiwa ikati ndaakasara iwo akashanda chavo apa saka chimwe chii ndikati makaenda pamuhwindo pamusoro pehwindo uya nita zvebute Tapiwa Makore pane chimuswe chekanyongu kahovo kaikai chaakanga akagadzira achiti achatisa nhekwe yake iningi saka ukachitarisa chinoita kunge chemarituals zvishuwa ndikati ichocho ndo chaakashandisa kumwaya mapisa aya mvura achiteketerera asi chiri pamusoro penhingi hamene chisina kuzobviswa ipo panguva yandandisipo asi ndakachisiya ndopa ndakanochisiya chiri ndobva nochiona chinhu chachi chiripo ndobva ndangazekiri ichochi indication done and well done handiti hapana ikwiri kupolisi handisaka iwo kufunga kuti zvimwe zvinhu zvingava zviri kupi hausi kunyatsoziva here kuti zvakaenda kupi ende zvaenda panani chaipo chaipo ndakati inini handina ruzivo nekuti ndaimirira pei yani yangu wakazoipiwa ngati handina mari yandakazopiwa zvainzi pari kuenda zvinhu izvi saka nyaya yakabva yabvunduka pasina chati asi chaitika mumatransactions emari vakabvunzera amount vakabvunza ndikati ndandaudzwa zve1500 hanzi chete ndikati iyo ndio mari yandataurirwa handimazviona macho saka tapedza indication takutodzokera nekuvanhu kwaiku hapasina hoho bose ndachengetedzwa ndiri motikari aiwa ngomana atsanangura zvakaitika chichi takudzokera uku fine ndobva takudzokera kamufaro kepolisi kaikakuti kachitooneka todai ndobva taenda uyu ari kuramba kuenda kuindication ari kuti handina kuindication kwandinoenda se kwandinoenda handina chandoziva panyaya yekutorwa ndoenda nemikupi ari kuramba ka fine tagara pakazouya vamwe vaviri vanoti Tapiwa anonzi hanzi Tapiwa mutykwini wamutara anzi Thanks Makore mutykwini wauyu nevamwe anonzi amai Katsande amai vekubika wawa handimukuzona saka amai ekubika wawa ava pakutaurwa vainzi vane idea yavanozivawo panyaya yezvimameti ndofunga ndo vakapiwa zvimameti kuti vageze zvimameti zviya nehembe dzemwana dzisiri kuwanikwa amai ava nechavanoziva ndo vakwaniswa papi kana muchiziva pamba nemukadzi wananga aripo ndo zvaakapindira izvozvo handimazviona Tapiwa uya Thanks Makore mutykwini uyoyo ndiye ari kuuya kuzoona uyu now and again handiti ane shopu yaakavhura zvinhu zvese shopu yakunopera iri kuvakwa yakunopera saka muri kuona here kuti
zvakumeka sense manje kuti uyu ari kupedza shopu ukuru chaikwa musoro shopu ida kuvhurwa nekuchekeresa ndobva hanzi kuchezvanzi iwe une chaunoziva apa samwe unogona kunge ndiwe mwidzi wechi wezvetiri dho rakatambwa navasiwo uri involved ndobva abatwa asi hana kuiswa murimandi angati rakabva niswa imandi yekupi yekwamutoko apa ndingona makore chete fine tatorwa paya uye hana kuenda kuindication hondo hombe yapo apa zvimwe zviri kuwanikwa nditi iwewe hapana here pauri kufunga kuti mamwe zvimametse zviyanenike zvingava zvakaiswa kupi ndikati hapana kumwe matoilets imomo ndobva tatanga toilet yepaki hapana chakabuda ndobva inongedzera kune imwe toilet ndobva kwanoonekwa kune makumbo akaiswa muplastic mutoilet mupi sakanzi aya saka iwo unotone idea kunyatsoziva zvinhu izvi kana mukuziva paripo pakatombobuda nyaya kunzi akatengesa nyama yemunhu kuhwahwa akati ava varohwo vekuhwahwa ende zvichiwa madheji wani andatengesawo nyama asi kwaifa mombe dzaifa nezvirwere dzadze tatengesera vanonzi kwamugandira vabatwa nepolisi vakati aiwa nyama iyo yanga yakapfava zvisingaite tikutofungidzira kuti inogona kunge iri igaro remwana saka ndiye ndikati ndauya kuzokutengeserai handa kuigoche here ini ndakatoitesta ndakaidya nyama hanzi wakazvita waingozvitira zvishingi ndingaite ushingi wokudya nyama yemunhu ndichidyira nyama yemunhu ka $2 pozi ndakatengesa $2 handimukuona hanzi waida kuti zviri kutaurika kwavari vachiudza polisi handimazoona manje saka zvabuda kuti ini ndatengesa nyama iyo saka ndakatobva neimwe pisi ndiri kutoziva nyekuchekwa kumwana ndiri kuziva futi kwabuda makumbo saka zvinhu zvese iwo ndiwe neinformation zvakanzi uyu ngatimbomusiyawo haasi kuda kuburisa information uyu ari kuziva zvese ndobva vatanga kuchindichuna vanzodzi aipapa ndobva ndakazoruwa zvikunazonzwa kuti nemwari dai pakaita kana reza kana tsono kana anything chiri poison ndaifunga kutonwa ipapo ndaida kunwa kuti mwari zviri nandife zvangofanana kufane kusafa zvafanana uyu ndaramakora kuti iye nyatsomubvunzisai anogona zita rangu asi ane vanhu vake chaivo vakaita nayo zvinhu zvipi zvinhu izvozvi nekuti ari kuziva kana muti ndo aburisa kuhu handii ari kuziva zvinhu zvese fine paya takazoti garei avatorwa zvadai ndiri kuzotorwa humwe usiku takuendeswa kumarondera inenge homicide marondera hativazivi hatichisi kuziva kuti zviri kufamba sei tatorwa kuma9 ndobva tasvitswa pacross paya vakumbonwa hwa vachiedza mahuri awo hanzi vemuona vakomana aya tavabata vekuraya mwana tiri kuenda marondera ka tiri munzira zvitonzi toona wakanda kudhemu ripi chichi ine vakomana muriona apo ndamaida kuzviuraya asi pata kunzi kudhemu futi handichada kufa ndakusvika kufa kwekwe tasvika kuti tasvika zvinge zvomapasti 1 kwakunoedza ndobva tangopiwa nguva yekurara kuseni ndobva tamutswa marondera kwekwe akatanga kutorwa ndiye tapiwa kuchiteera ininiwo tabvunzwawo zvangu taura zvangu uyu handizivi kuti akataura zvipi tiri ipapo ndobva ndakazotorwa manje murikuona zvikanzi iwewe rega timboenda kwatoda kumboenda newe chinotitsanangurira topinda nemutauni uda chikafu here ndikatoti zvisvino hanzvadzi 10 kilometers kubva mumarondera town tichiuya along Harare road kune plaza repolisi ririko ikoko ndokwandakanopinzwa kwakanyarara kuti ikoko chaunonzwa ikoko ishiri nemotikari dzaunonzwira kure dzekurodhwa iwewe ndobva ndakasvika kwekwe zvakanzi vakatomutanga vaita zvavaito zvavo zvekuputa zvavaiputa vabva vapedza ndikuona zvombo zvakaiswapo ndobva ndanoiswa pane kamukaruvari zvakanzi mukomana kunoku pane zvinhu zviviri zvatiri kuda either uchafa kana kuti uchatudza kunechi musoro nyaya yemusoro ndeyakupisa remember kuti iyi nyaya yakanga yatombotaurwa yatotaurikawo nepamuromo papresident vaitoitaura nyaya kuti hataimboziva kuti nevanhu vakadai zviri kutaurika izvi ini ndiri kuzviudzwawo futi ndiri kurimandi kuti shamwari president vanga chipopota vangasirifara ne ndobva ndakanzi nyaya yatiri kuita iyi usafunga kuti musikanzwa wedu sepolisi authority yatobva kupresidential office ini ndakatombozvinzwa kupi
kurima ndikati saka ichokwadi zvizvatobva ndazoparara pano zvakanzi right musoro uri kupinda ndazvanzi aiwa alright chi ita last prayer toni muri kuona last prayer saka pa last prayer paya apa ndiri pa 30 kana ndakatomirirwa nezvombo zvandikutoona kuti hapasisina ndobva ndakachiti Mwari ndakuya kwamuri nemhosva yandakapara ndichifurirwa nenyaya yekuda mari muronzwa iyi prayer ndinoda kuti avanzwa vanaundiuraya hakuna prayer yakadaro nekuda kwekuda mari isiri yedikita kuda mari fasta Mwari ndiregererewo ndakauraya mwana asina mhosva ndakuya kwamuri asi musazosiya iye tapiwa makore nyakundituma basa iri nekwakaendesa musoro Mwari ndimuri kukuziva mutongei matongero mamwe chete akafanana namuri kundiita musamusiye nekuti ndiye munhu akagadzira zvinhu zvekuti zvisvike pazvasvika nhasi uno ndakuya kwamuri muzita raJesu amen zvakanzi apa ndandakasungirwa jira reblack ndadikitira munza nyaya yekudzwa kufa anzvadzi idza nyaya tangodzora dza nyaya but video racho ranga siri nyore ndadikitira zvekuchakwata kudikitira kuti kwakufa because ndanangota anytime ndakuta ndakutoshudwa handi mazona ndinzwe chwa mafuti steps aya ndobva asikoya kusundianza Mwari wako anewe mfana wangu ndakafunga zvapera ka ndananzi gara pakarova reso ndagariswa ndakadai ndopa ndakazorohwa hanzvadzi zvekurohwa zviya zvinokwana zviya kubva ipapo ndasisakwanise kufamba handi muri kuona kubva panzvimbo iyaya ndobva vanditakura ndobva vanondikanda mubhuti memotikari dzokera kumarondera kuya handisi kusumudza musoro kana udii mubhuti kuya ndasvika mupolisi meya kuti ndifambe kusvika kana sepapa kagreen kaita kunge reza kunge tsono kudai ndobva vazonditakura ndokunondisiya kuchitokisi ndogara muchitokisi meya handichakwanisa munoziva kuvengana kwekuya kupedza nguva kana zvinhu zvanyatsoma muvengane ndiye akuchindisumudza chinondisiya pachemba achindidi iye wanguoma chiwe kochiina tandarohwa handichataura zvizhinji kana kuti ndikuziva futi kuti ndasiya ndamugadziriro mangwana ndobva ndafanira kuenda kukoti kuya akuchaendeka ndakazvimba manje miri wazvimba wese zvanzi hatina fiweyo muna fiweyo fine tagara kumafofo wanzi hayazowanikwa vari kuziva kuti koti kuya tase yapera handi mazona tasumuka paya hutu taenda kupolisi tozodzokera kwamuri wapolisi kuya tozodzoserwa kurimandi mureva warimandi ndokugara hapana chimwe chinhu chakazoitika kusvika tobva ikoko touya paHarare rimanda takuchiita kakuwirirana manje kubva kupepana kuya kakurena kakuita kaita kachidzoka ndopa vakuchinditsanangurira mafambiro akaita zvinhu kuti aiwa uri kuona shamba inini handisiri ndakapa polisi ana mai inini vakaenda ndo ndakatuma unotsvaira saka ivavo isuspect kuti ndo vakaendesa information kupi muri kuona ndo pandakaziva zvana mai inini vanganditaura nezvavo vekutsvaira kumba along hapana zvandaita zvandaiziva tozobva ipapo asi zvakanga zvaenda pamapepa ndakanga ndatoisa nezvidhindo ndichitokonfirmisa kukoti handiti tabva kuma-indications azvichachinja ndobva taenda kukoti kuya trial tadhonza trial yedu tikumboedza kuti tivaonese but munoziva kuti chikoro chiri stubborn zvidhindo zvese confirmation iyaya nhasi ndo yakatisvitsa kuti tive pano 2 measures zvakati yo indication hawaienda indication usina kuraya nyaya iri serious case yekuti murder ubvuma kuti uri kunyepa wakanga watozvita ende uko hatingati kuronga kwese munoona apa ndezvo idhirama randero ifilmu randagadzira rere akazviona kuti izvi ndizvo zvinhu zvakatoitika izvi nomwoyo wakatoipisisa dai watokumbira regero ndikatoramba kukumbira regero rweruye tichizotongwa tichizoendeswa kukondemo ndo uyu makore mutwini namaudhi katsandiwo ndobva vasiyiwa hapana because inini uyu ndandagadzirira ava hakuna chandandamboningirika nokuti ndandisina kukwesherana nawo saka handina chandakanga ndaisa pavari chingavapinze
munyaya iyi ndo mafambiro azvakazoita kuti zvisvike pazvakasvika. Pana ndichida ndepamakumba kuti ndazwa muchiti makazongoti ndofunga ngatitange kumatoilets ndofa makumba anowanika kumatoilets ko chakaita kuti mutadze kuti ayo ngatisechei dzimba idzi ngati ngatisechei dzimba dzevamwe makumba angonowanika mutoilet imomo. Ambuya ndikautaura hanzvadzi yangu kana ndizive kuti inini handina kutogumbuka kani nazvo izvi pakuwanikwa ndakatofara nekuti zvakandisevha kuti zvandiri kutaura zvezviya zviri kunobudirana nezviri kubuda uko but pamberi pajesu kristu pamberi peholy spirit pamberi pajehovha jaire handina chandinoziva handina witness yemunhu inofamba but the heavenly government right now ndo witness yangu and I believe kuti right now as I'm here kusungwa kwangu ndisiko kukondemu kune role yakaplaya kuti tidzikiswe kubva kukondemu maringe nemaprayers angu kuti Mwari kana murimi itai kuti zvibude zvionekwe ndichachengetwa nemi kana murimi muri kuziva zvese zvikuitika izvi imi ndimi chapupu changu ndipupurirei saka ndakaona rudo rwaMwari pandakabviswa ukoni kuti aiwa ini ndiri worried but handifana kuva worried nekuti ndiri kutochengetwa ndiri kuziva kuti Mwari vaneni ende vane chekuita neni. I believe now kuti ndine great mission ministry yaMwari hakusungouya nenyaya yekutapiwa makore ndatosunungurwa kubva mukufunga nezvekuti tapiwa makore ezvi ndaita kainzwa ndaita hasha ipapa ndaisina kutombobvuma kuita interview nemi bvunzai Tilda ndakamurambira kuti handisikuda nenyaya yaizvozvo kuti ndandakabatikana but ndakunzwisa kuti aiyo Mwari mune mission Joseph makatomisa asi totoziva zviri kuitika but mai mune hidden mission saka ndiri kungofara kuti Mwari vakandizodza neimwe zodzo yekuti vakandipa ndisangane naivo mujeri nzvimbo inorwadza kuti ndisangane naivo. Havana kuvhunza here pamaita maindications kuti zvimwe zvese ndanzwa maipeka muchipeka maplastic pamaindications havana kuvhunza here kuti musoro makazopeka ukaendako ndo zvavainetsera ivo vaiti iwewe you know everything but hausi kuda kubudisa information because musoro ndiwo mari yenyu saka hausi kuda kubudisa information ndo zvandaipinzirwa busy izvozvo kuti musoro ngaubude kana ukatobuda togona kutokusiya but wona kanzvadzi ndokubudisa ndokuwana kupi ende nematiritirwo andaitwa handaifanira kungoona kuziva kuti apo because hapana chandaifira handimazoona. Manzi mimi mapiwa death nguva yachanga ichiri kundemu manzi imimi makugara pano makamirira zuva rekufa makaugamuchira sei mutongo? Hanzvadzi ndautaura chokwadi semunhu anga amborwadziwa ndakabatikana zvakanyanya ndikakudzai imwe nyaya munogona kutoseka ndaifasta all along andimuchiuziva zuva renyu resentence ifasta patakanonzi condemn handimi kona kuti yakaita zvokubroadcastwa ndiri kutya Mwari kudaro do you know kuti ndakatonovhomora fodya yandaive ndinayo ndarowa condemn iyo ndakati it's much better ndichirowa zvangu nenge hakuna Mwari kupi dai vanga vari kwavaindisiya ndichita se ndiko condemn. Fortunately ndakashaya moto ndobva ndangozotadza kupota ningeya asi mwoyo mangu wainditi wadii kusiya zvauri kuita se zvauri kufunga izvi wadii kusiyana nezvauri kufunga izvi moto iyoyo kushaya kwaikoko ndiko kwakandisevha pfungwa dzanga dzaapaze kuti handichaziva kuti apana rufu here nokuti mukotimo vamaita mwakachema handisinoziva kuchemurodza kuti kwatakuenda ndakabatikana ende vana vangu onai paTV pandiri kuonekwa apa munoziva ndakamboda kuedza kupfavisa makanotarisa vhidhiyo rangu inini nichisendenzwa mozonoita richeki ndaiseka ndaita kuseka kwai kuda kuedza kuzvisimbisa kuti vana vari kuona baba iri mhondi iglobal ikanyaya ipasi rose handiti uchinziwo baba vake iye uyu vanangu vatsikana handiti anoroorwa nani akutotya kuti nevana vangu ingozi above andimona tarisai zviri kuitika apa saka ndaiyo ndineka musangoti kuseka kwokuti ndaifara aiwa kwekuzvisimbisa pamberi pevanhu pandiri you see now ndo masimbisiro andakazviita taenda kukondemu kuya hanzvadzi ini ndaingoti vanhu vacho vakangwara veprisons zvishadai pakangoita kamwe kano kanongogona kuendesa munhu kurufu haini ndaingoti ngautondiro ndachitunha kana whatever ndichagarira chii image yangu
iri papi andino unanatezvara unanachi uchiswa paimage that notorious nenge medhara yakadaro muri kuona behavior yacho inonias mena yekuti kana ukaitarisa unoona kuti zvakaitwa nemunhu anofunga kana mwazvitarisa hazviite zvazve hazviko andimozona zviri pamusoro pezita rangu uri kupaona handi chimiro handimungonzwisa nyacho kana nhasi kungodaro zvedu ukaona vamwe vaunogara navo mujera mari inotsvakwa bati yenyu kutadza picture imaitiro haashiriyo ndobva tagara mukondemu muya takazvito ndakagara year 9 months ndo time yandakagara mukondemu tanga ndakusimbiswa nevamwe vane 7 6 8 years aiwa zvinopera ndo matangira atakatozviita chichi kusvikira tatokuenjoya tiri imomo asi unoona kuti mataurirwa zvaitwa kunzi manje maendesero acho avanoita kumagalozo ndezvekuti havaudze munhu aenda audzwe date ukangonzwa dhora kurabatwa manheru saka uri kukodzera murumu uri wani uri kufunga futi kuti vane time yavaicheka madhozi ukangonzwa ranzi nzvadzi hauchatorara kubva ipapo bozwa kuti pamwe vangaita mistake asi vachadzoka tataingofunga ndo zvainzi zvazvo kuchaurayiwa hapane time asi vegara vachitionesa muone wekuti imi zivai kuti zviri kura ngoita sei ngotanga saka taingovenika mukakutya so magara pakazouya shoko rekuti aiwa makondemu akubviswa akuendeswa kumalife makanzwa sei pakauya danho iroro muri kuona idi uyayo president wedu aiwa ine I respect ndo enough aiona him akandibvisa mune rumwe ruoko runotyisa ende ndisiri kumufungira he deserve kuti ndimurovere maoko akadzora upenyu hwangu akandimisa pachimiro chekuti ndoda kutomboti ndivaone ini direct ndivatende ndogane muromo kuti president thank you so much, may God bless you and give you many more years. Ndiri kutenda ndiri muupenyu hwangu nekuda kwezvavakandiitira. Handitendere mumwe munhu kana kuti handitarise picture mumwe munhu. Ndikutarisa hwangu pandakanobviswa neruoko rwakandibvisa. Handikonzviona hanzvadzi. Ziva kuti yakaestablishwa ningi ameno kuna 1890 uku. Ichiri koloni yawo ningi handiti 1890 uku. Wozofunga kuti pagore rangu ndasungwa. Mugore rangu ndo mabviswa mutemo kuburikidza naye president Idi Mnangagwa. Handimutende iye ega. And I believe in kuti tisati tawe kujudiciary and nemama departments ese. Iye mukadzi wake chaya mai Mnangagwa veve. She played an important role, a vital role. Yekutotaura baba avana avadaima zvakatobva kumba. I doubt ndezvokuno kuchete. Nekuti makatarisa kuti pane mamwe mareports ataitonzwa. Vanhu vachiri taura paredhiyo kwai kune redhiyo kakondemu kuti vanhu ivava makavasiya vanhu vari dangerous especially isiteva tatiswa pamberi pamaexamples but akaramba achiisa pressure chiri kuti aiwa ngavabviswe president andimuona achishandisa authority yake kuti vanhu ava ngasunungurwe. Saka ndoda kutenda baba Mnangagwa zvakanyanya. Baba Mnangagwa ndowatenda munonditendero nyinyi kuti shamba akutendai baba Mnangagwa raramai character yenyu yakataura kuti you deserve to be a leader nekuti mune character ye humanity munoratidza kuti mune hanya nevanhu venyu. Mbozi dai vanga sina hanya ka munozi ndisi vanhu vasina basa rese isusu kana tichitariswa nesociety but vakanotora vanhu vasina basa vakavadhonza tichinzi hatisi kudiwa vakatiti tine basa. Saka I have to appreciate. Muri kwamakore ndoimba kuti hamuna kuzowana nguva yekutaurirana kana kuti yekuonana because panoti family weeks vanogona kuti vachiri vakabatikana nezvakaitika vanogona kuuya vachiona hama yavo vanogona kuuya vachiona dzimwe hama dzavo asi imima mukana kunyatsogara nawo zvatakaita izvi face to face vapaitika nyaya idzi hapana. Ndira kunzwa mashoko enyu takatarisana nehama dzekwamakore kunyange nemaindications amuri kuti takazomabika tiri muno tikazoita sei ndira kunzwa muri muno mimimi mai mimi so madunga munhu hama dzekwamakore dzirapa makavatarisa mashoko enyu ndekuti kudii? Ndinoda kutaura kuti Mwari
ngaavabatsire zvakanyanya kuvanyaradza. Mweya Mutsvene ngaaplay role yake pakuvanyaradza. Haisi nhau iri izi vakarasikirwa nechipo. Pain iyoyo haibve nyangwe nemashoko angu aya. Inotoda Mwari pachavo kuti vabvise marwadzo akauya mukati Matapiwa Makore Junior. Akafa rufu runorwadza, rufu rwaisemesa, rufu runobata mwoyo kune munhu akazvara. Hongu vane kundivenga kwavangaita maringe nemapresenter andakazviita, asi neniwo ndine pain pamusoro paTapiwa. I used kutamba naye. Baba vake ve best friend yangu muzana kuzvitaura zvitonge zvinhu zvisiri yave shamwari yangu zvekuti achizvinzwa zvichipinda munzeve make akanatsoti ha kushamba mwana wangu inini asi mwana wake here ko chii chachaitika. Ndinoti Mwari ngaamusimbise andinzwisise matauriro andaita nemamiriro akaita kesi iyoyo, kuti ngaandisunungurewo andibvise pamwoyo pake semaisiro akandiita pamwoyo pake. Mwari amubatsire kuti andibvisewo kana iri mhuri yose kwaMakore. Ndinoikumbirira neprayer yekuti Mwari ngavazodze Mweya Mutsvene vabatane vadzokere pamwe chete, nekuti kwavakaisa ziso kuna Tapiwa Makore haana chaanoziva. Ndini ndakamisa nekurwadziwa kwangu, kuda kutsiva ndasanda kuziva Mwari, kuda kutsiva chakaipa nechakaipa kwakapa kuti ndimuise kuti ave munhu akaipa mufamily make. Nepapa mwoyo make anogona kundivenga but munhu angakudza ndinoziva kuti iye ndiye akanochitisa nzvimbo ipi ini ndichitowo futi iye ndiye akanochitisa nzvimbo ipi. Andimukona madhonzerana atichita zvinhu zvacho, asi ana Makore ngavadzoke vawirirane, rudo rwaMwari ruvadzosere panzvimbo yekuti kana Kristu vachizouya mumwe nemumwe akwanise kuenda kudenga pasina anopomerwa kunzi ane godo kana ruvengo pakati pemwoyo wavo. Ngavakwanise kusunungura Tapiwa Senior mumwoyo yavo, vamutore sehama yavo, vanditorewo sehama yavo, tichichema kuna Mwari kuti Mwari dai vatibatsira kuti paite chimwe chinhu chinobuda pamusoro paTapiwa Makore chechokwadi pane zvinhu zvakaitika. Vamwe vanozonzi vanomanifesta kana zvichikwanisika kuti ngazviitike Tapiwa ataure vanhu vakamuuraya, kana vachikwanisa kuti pane kunonzi kunoendwa kunonzi ngazviitwe ataure ega vanhu vakaita se mweya womunhu akafa innocent soyeye mwana mudiki haangoenda. I believe kuti pane zvinofanira kuitika kuti chokwadi ichi chinogona kunonoka, chinogona kukasika, asi chinobuda chete. Ndio pachabuda mazita. Ndio zvandandakamira kuti ngatimbomirayi Mwari haaningirike, mazita achabuda chete. Andi muri kuona ende muri kuzoona hanzvadzi, sorry to say it out, I believe kuti munoona vanhu vemarituals ya mukavatasa muri kuona here kuti ari kuwanda kuZimbabwe. Why? Vanhu vakauraya Tapiwa Makore muchinavo panze, zvanditotaura izvozvo muchinavo panze, and handibvume kuti vanhu vava vari munomu vari kuramba vachitooperata ndio vane macases andiri kuona ari kuramba achiapia, nenyaya yekuti havasi kubatwa vanhu vava. Pavanobatwa vachipinzwa munomu munozoona kuti nhau idzi dzinoita se dzinodzika kana kuti hadzizoramba dzichiwanikwa, asi vanhu vava muchinavo ende vari panze ipapo. Ndida kupindira ndezvipi zvamadzidza so far muri mukati mejeri mabasa emaoko, ndezvipi zvamadzidza zvamuri kubatsirwa nasekuru nambuya vari kukuchengetai pano? Ya zvinoitika ndezvekuti kukondhemu kwangu sina mukana yekunyanyotodzidza yange yakutotanga kuuya, asi sana sekuru nana mbuya munoona kuti zvakaoma sei kuti vanotokusekerera vachikubatsira vachinzwa nzi iye ndiye akatourayo. Avazviratidze muzukuru iwo ndongatozongoti zvinova kuti izvo vari kunyazonditambira, vanongondiita sevamwe vese, havana kakusarudza kana kuti kakundiratidza kavanondiratidza. Ndotenda chaplains because yandiisa pane rimwe level rekuti ndichiona kubwinya kwaMwari, vachitondipo basa rekuti ndiite. Andimaona kuti ndiri kupreacha. So far ndine sangano randiri kuleader randinaro mukati meBIHO manditungamira, randingoti Mwari kana ndakavagonera saizvozvi vanondirangarira chete. Ndio pane shungu dzangu kuti masoza aya asiri kuziva Mwari aya paachaziva Mwari ndicharangarirwa nekuda kweizvozvo, kwete kuti nekuda kwevanhu kana kuti ndichafunga kuti pane munhu acha ini yangu toda Mwari direct kuti ndirangarirwe. Saka chaplains yakandisimudzira, inoramba ichindisimudzira ichindipa zvekuverenga maBible commentaries nemamwe masources vachitipa macourses andiri kuita so far. Pane imwe yatiri kuita neFaith Ministries
yediscipleship iri kundisimudzira. Yes. Mashoko enye kupedzisira kuna nambuya nanasekuru vari kukuchengetai pano, ndaona mataura mukati aiwa tiri kugara zvakanaka ende zvinhu zvese zviri kuenda according to plan. Ndoda kunzwa imimi mashoko enyu kuna nambuya nanasekuru akamira sei? Ya, ini ndinoti ana mbuya nanasekuru vedu vatinawo avo ngavarambe vachitichengeta nemwoyo wavari kushandisa uripo. Hatisi vanhu vekuti tikabuditswa tinonyangadza zvavanotidzidzisa. Tatongomirira kuti tibuditswe tinoratidza society hunhu hutsva, hunhu hune simba, hunhu hune hukama nevamwe hwatiri kudzidziswa muno kuburikidza naivo. Hatisi vanhu vekuti tiri kudzidziswa zvekuti tinonovanyadzisa. Panotoone vanhu vakamirira kuti vanobudisa zvibereko zvichanoratidza kuti prison ine picture yakanaka. Kana mukatarisa utano imega chaivo zvamusi kuzviona here kuti nemwe munhu ane chimiro, handiti zvichiratidza kuti pane zvatinodzidziswa, handitika muno zvekuti hatina kuuya takadai. Muno makauya vanhu vakasiyana siyana vane mafungiro akasiyana siyana, but tinozongobatanidzwa kuburikidza nasekuru vana naambuya kuti tive chinhu zvisinei nekuti uyu ane ipi uyu ane ipi. Ndio chandonyanya vatendera kuti ngavarambe vakadaro uye vachititakura sevana vavo vekumba sezvavari kutiita izvozvo. Yes. Ndo matauriro ari kuita mukomana. Ndinovimba kuti mabata mapoints pakutaura kwake. Ngatisanganei panext episode yandichakupai Tapiwa Makore Senior achitaura tisati tazonyatsosanganisa pfungwa tichiona kuti ane mhosva ndeupi, vari kunyeperwa here kana kuti havasi kunyeperwa, ende tafadzwa chamba mhosva iyi akaipara ana mudharava here kana kuti akazongovakwanisawo asi iye aitawo nevamwe vanhu, nokuti mudhara vari kuramba vachiramba nyaya vachiti handizive. Asi tafadzwa vari kuti ini ndakabvuma nenyaya yekuti ndakanga ndanyanya kurohwa plus ndaifunga kuti makabheji angu achasara achitengeswa ini ndaenda, saka regai ndisungise mudhara kuitira kuti tiende tese. Saka toda kuti tinyatsoziva kuti munhu uyu akaipara nani mhosva iyi, vanga vari vese here kana kuti akapara ega kana kuti havana kutopara. Ndo nyaya yatoda kuti timbonyatsonzwisisa kuti zvakanyatsokufamba sei. Saka ngatisangane panext episode. Bye bye.